Apo tinokuratidzai amadlozi candle. Amadlozi candle roshandiswa kuti mubatidze muwane connection nevadzimai madziteteguru venyu. Kana uchinge uri kudhorobha usina nzvimbo yekuti ungadira doro pasi pamwe nekudira bute pasi, tenga kenduro rako rinowanikwa iro kuna Kokuvula Kundavaloi Private Limited Company. Usanonoka hako, kenduro rinowanikwa nemutengo yakaderera kudaro we800 rand, rinova iro rinofamba nesacheti yekuti unosasa pamusoro kana uchinge uchiribatidza. Rinodai kukuvhikirira pane mhepo dzirima, mhepo dzinodai kuti unge uri musango, mhepo dzinodzinga mari, mhepo dzemadzinza kana mhepo dzinotumwa nevakaipa. Musananoka mudikani, batai renyu kenduro nhasi uno achiripo akazara. Namba ndidzo dziri pascreen dzinotevera idzodzo information yamuchadai kubata Kokuvula Kundavaloi Private Limited Company. Tinotenda.